Tende kwazisa umari takaenda panyaya yemhuri yekwazisa umari pane nyaya yeroti pane nyaya yeteritori saka patanga yasvikapo kwakungori list saka takazotinoke paumba havanozobudawo mumba kwakati no imimi itai zvamuri kuita inozotaura nachakasaka zvaticataura uchandozwa saiti rinu ivo vachazotaura saiti ravo but chekutanga chatakaita patakatarisa yadi nofunga muri kuona pafoni apo pane maareas matatu atakaona pane poo riri kuenda kuti ndofunga mvura iriwera kubva pane mukomana uyu iro poo racho riri panapa ndo one obstacle yatakaona yekutaridza kuti mukaisa mutemo waminoziva imimi yekuma 30 meters away from the river munobva maziva kuti panofanira kunge paine distance yakadii. Then the other side pane pakatarisa pane mota nepakaungana vanhu munoona kuti pane fenzi iripo asi mukatarisa fenzi iyeyo pane makacheneruka mukati paitaridza kuti rodhi yaitochenenedza yeipinda uko saka yakapindwa almost 3 meters tiri kuzasi wakatarisana nemain road. Then tobva takwira tikabva ipapapo yakabva yangofamba iri 3 meters kudaro kuenda mukaenda mukacheka kumusoro munoona kuti pane poo riripo negeti rinoda kupindwa apa harichapindiki because pane poo rakabva rangoenda kuti just 2 meters away from munhu arida kutenda kupinda payadi pake pakabva paiswa rimwe poo. Mukatotarisa munoona kuti pane rodhi yakatsukuruka yanga iri kukontinya kuenda kupi kuenda kumusoro kuenda kumisha inooneka kumusoro saka ndo mamiriro akaita izvi saka isi takangorekomenda kuti kumusoro sezvo munhu anga asi kuti akarekomenda kuti kumusoro anofanira kushifta 2 meters kubva papowa kupinda 2 meters mukati kubva ipapapo tikadrowa line riri straight kuzasi anenge akushifta 3 meters kubva pakona inobva yangoita straight line zvine zvaita line then kwakafere kune mvura uko ndofunga pane pamwe kutoona kuti fenzi yakaiswa mumuturi wefenzi ndofunga mapaona kutoshifta chaiko rodhi yanga iri kumusoro yobva yangochiitwa saka wakabva wangoenda kuti kwaya kuine rodhi ikoko kubva wakufenza mukati bva wati chigoro kaitwa kutoti fenzi rodhi dzaitangongofamba ipai fenzi iri kutofamba iri mumadziro zvakangoitwa pamadziro aya iyo yadhi iri kutangira pai iri kutangira pamusoro ndio side refenzi. Then papaine nyaya uyu hatinazokutataura naye nezvayo iyi yakazonge iri yeteritori chete but ichesaumani akanga aripo takava nenguva yekutaura nawo maringe nezvipitika pamusha ipapapo nemucommunity ichesaumani akapawo history kuti musha uyu musha wekwadzoma hausi musha wekwamwadze muzukuru mwadze ari kutoda kuinherita wani kumusha kwavo ndofunga nekwasamaringa kwakatoroorwa mai wacho ndokunogara mai wacho asi apapa history yandakapiwa inenge ine vana unga vatatu wekwadzoma wainzi mwanasikana wekwadzoma akanesana nemurume kana kuti akaita sei ainzi enda unogara panzvimbo papi enda unogara panzvimbo ipapapo saka tine mazita andofunga pana monica dzoma pana eliza dzoma pozoita aizi rena dzoma ndofunga ndiye ari kurarama zvinezvi wese wakararama panzvimbo papi ipapapo pobva pazoita muzukuru wekwadzoma aizi comfort wakatoendawo akatowakawo futi papi pamusha ipapo saka panenge pane mashoko akazotaurwa naishe ndeyekuti changamire vanhu vekunharaunda kwake waakuteka advantage yekuti pachiwanhu imi maamugoni kufesana naye saka vanhu vari kunzvimbo kwakeka waakungoti vanongouya neinformation dzimwe dzisiri idzo kuno voziva vanozviziva kuti iye haagoni kuuya achidifenda zvinhu zvinenge zviri pai zvinenge zviri pagaraund saka ndo situation yatakaona takatogadzira family tree yacho iyi yekuti aizi Nesta Dzoma ndiye yakatanga musha iwo 1982 pachitodzoka
wachidzoka kumashure wachigodzoka wana Comfort wana ani wakagara ipapo. Saka akazochienda koklema ndi Mwatse. Asi tikuda kunatsa kutaura chaizvo vanhu taifanira kunga tinozoda kuona apa taifungidzira kuti vanhu vekwadzoma vaifanira kuuya vazotibatsire maringa nenzvimbo yavo yavaiti vanopa vana vavo vachigara kana paine pavanenge vanetsana nemhuri kana kuti chii. Saka ndo situation yatakazongoonawo takumboitawo another business kuitira kuti tisazodzokezve patinenge taenda. Saka ndingangoti in short ndo zvatakaita. Saka vochitibatsira because ava tinogona kuonana navo. Saka ndo masoko angu andinawo. Saka wakadzoma hapa ndio. Dzoma. Hama dzataurwa dzinodziziwa. Wanari nana na Monica nanani. Munovaziva here? Rena nditotoa hata baba wangu nditi kudatona. Saka rena ndi hata ya baba wangu ndi wakasoka panzvimbo ipo kuti wakasopiwa kare kare. Tisachana. Asi pagara wasikanaka. Nzvimbo yekuti muri yokwadzoma semanzira ati kuti aino kuti musikana anenge aita problem akashaya pekugara anoendeswa panzvimbo ipa. Bvunzai kuti Monica akagarapo kuti ataura uyu Monica akagarapo here? Comfort akagarapo here? Tibatsirane zviri jenyinyi zvisina kuti tete wakapiwa nzvimbo iyo. Kutaura vanhu vakagara. Tete ndawatanga kugara tete mairi. Kaizogarani. Monica wakazogara Comfort. Saka kuwirirana kuti pamusha panogara. Pamusha panogarwa nemhuri dzekwadzoma. Tete ndawakapa kuti Comfort yagara ipo. Wozotera Monica wakazogara ipo. Comfort musuku. Saka tikubvunza kuti panotongwa nani? Mushange kwa Matingo kwakakarorwa tete. Tete mukunda kwadzoma. Asende ari mai Matingo ndiwo ane nzvimbo iyo. Ndi mai Matingo kwa mukadzi kwa Matingo. Comfort angari Comfort ani? Comfort wekwadzoma. Asi asina muzuku. Yaizomwe. Yake ndio mukunda. Musataure zvinhu 20 kawani handiti. Pakapuwa tete. Zvinezvi tete mukunda dzoma. Iye nezvima kuti panotongwa nevanhu kwamatingo. Tete murizivo panzvimbo ipo ndiwo akapiwa munda iwo. Mukunda dzoma. Ari mai Matingo. Saka wana matingo autsvaki. Wana matingo makuwapinzirei pachinhu chekwadzoma. Ndichisora tete wakarorwa kwa Matingo. Asi ana dzoma wakapa mwana wavo. Shona cho ndimuri kutaura. Handiti kuti panotongwa nani mukati panozona dzoma. Kuzona dzoma ruchinjana kunopagara. Handiti. Wana matingo warora munhu wana matingo watone misha yoka. Asi uyu wakwadzoma musha uyu uri kuti vasikana vanetsana nevarume kuti varwara kana kuti vadini hapeno zvinoitika musha kwenyu. Pane anoendeswa apa kana pasina munhu poendeswa mumwe kana pasina ndizvo here kana kuti kunyepa. Mukabva kumba makakirema kamubvunzire katinozoita kuno kwacho kanobva kati mustike kanobva kaoma. Mashini ndozoti tete ndiyakarikuda mai Matingo akatiputa kwadzoma. Ari mukadzi wekwa Matingo. muri mukundani. Ndiri mukunda kwadzoma. Monica mukundani. Mukunda kwadzoma. Comfort muzukuru webani. Mukuzukuru kwadzoma. Saka ndepani. Mbuya mapedza nyaya dzizeke mugare pasi. Mandongwana nekwadzoma. Ndiri mai Samhiri Liona Samhiri. Dzoka mugare pasi. Nyaya ndinokuya nokodzoka panyaya iona kana mira chazokoma hake kumberi pasi. Tinoda vangu vazongopedzisika. Muda wapindura mubvunzo here ndikubvunze. Vazisi tiri kubvunza mubvunzo. Muda wapindura mubvunzo ndisati ndabvunza pa. Chindosiyai zviri kuitwa zviitwa.
Bozi ukapindura mbuzo usina kubvunzwa ka. Ichautodzoka umwe. Imama ivanonga muri padare rakaitwa nevanhu vakauya kuinspector. And makasarudza kusara. You cannot come here to pana bus inspection ka. That side rapanobuda muri background. Andiri muona. Matikwaina. What was missed in ndikabata muromo kwakuri kuna heavy kwete kuna zvishoma heavy rain They travel. aiwa imapedza penyu Changamiro wane foni iri kutaridza kuti it's all right because tatinaiwa yanga iri heavy rain ndikati imimi kana mine gear yakushanda neheavy rain taihenyu kana kunozvudi kwajenga ndinozobuda topedzisa tese kwaitawa soft rain handiti ndikachiti aiwa baba wangu ngati muri kudibude tatopedza Uchazotana na changamiro. Isisi mbele kubvunza zvatubu. Bozi nini? Tika ini ndandisuri muchachaoitaka ndapa investigation inotaridza kuti ownership yenzvimbo ndeyaani. Imi mamusoyo kwadzoma apa. Saka isi tichazozwa ownership iri Comfort wanga ari muzukuru wekwadzoma, ini ndiri muzukuru wekwadzoma, seifanana. Comfort chayanga asiri dzoma, ari muzukuru, ini ndiri muzukuru. nyaya yati ndekuti road yakapenzwa ndiri. Kati Nyaya yekuti road yakapenzwa tatozona kuti road yakapenzwa. sorry changamiro wangu. Meters. The first thing there kuti Haina ntereri mirai mbuya. Garai pasapa. Sit down and listen. Sit down. Garai pasapa. Asina kuzvatare nenyaya yerodi. Yakapinda sei nyaya yerodi ndisina kuzi Elizabeth Sumowa defended. Community ndio plaintiff andivanga yakadaro on company road. Ndikuona gati ndikuona gati jinyirirwa. Aiwa ndikuona gati jinyirirwa. Aiwa Chitonga ipo. Zvinoona baba. Lies dzakawanda. Wataona lies dzakawanda dzakapindurawo. Mbuya. Alright, I'm sorry. Chitonga ipo. But munoti chance kupindura zvataura manyepo akazara akawanda. Anoprovika kuti mafacts ndo mafacts echokwadi. Ndinouromba ndisuka kuva rude kuti ari vandoziva maconsequences acho. Isisi mazina tunoita ndekuti when you are given chance yekuti vanhu endai munotaura muri kucommunity. We expect community to participate and to cooperate. And if you absent yourself vanhu vatravela kubva kuno from the court process akushora dai. Does the court don't even want to hear my side of the story? What I wasn't there. Not here. They have not heard it. Makazwa muri takatuma vanhu. What about report? But here we chat out why didn't she come out? I'm trying to tell you why I didn't come out. Chabvunzwa nachief inini. Chibonyara investigation. You're telling me that I didn't come out, I didn't cooperate. As if wanadzoma area mandao ini macho. Wakanga chitera kunani brother wake Dzoma. Saka ndinesta Matingo. Musha wakaitwa ngati kudini kuchagwa. Muzita ra Nesta Matingo wanga arorwa atori nemwana. Panotodzikana kuti pambi ya Marena. Wese ma ancient people waripo vane bvudzi chena serangu. Ukabvunza kuti paMarena vanobva vapaziya. Ukataura any other name havaziva. Fortunately, Rena wacho uripo uyu. Wakauya futi second or third time now. Rena was the only child, one Nesta Matingo, akazvarwa Matingo. Nesta Matingo anga asinawo mwana kusiya Rena wake munhu wemudzimai. When she died, wakapa musha kuna Comfort muzukuru wekwadzoma. Mwana wehanzvadzi yaNesta Matingo kana kuti Nesta akazvarwa kwadzoma. That's Comfort. Out of wedlock child. I remember ndakabata sitama ndimutangidza kuti wakarambwa achiri mudumbu. The father rejected the pregnancy until mwana azokura stere achikudzwa nasekuru wake, the brother to my grandmother, Dzoma. Saka aitozvi Dzoma azoonawo vanhu vekwake wasiwa naDzoma. Ndopanga akuda kuzochenda hake ikoko kuti ndindozi zita rakati asi haasi Dzoma, muzukuru wekwadzoma. Just like inini ndi muzukuru wekwadzoma as well.
Ndio first lie yataurwa zikwazi pamushange padzoma uko wacho. Nesta Matingo akazvitsvagira ega ari shirikadzi like me musha wake. Saka ndati ndikolekte mukomana uri because takaona mafacts. What fact? Ushiti kwazi mushange wekwadzo. Don't attack people. Give your report. Give your report. Don't attack people. Okay. Well, thank you. I will not attack people. I will just say the facts. Say the report. The team is waiting for your report. Yes, I'm on it. Saka ndikuti comfort. Anga asingagaripo. Anga ine co-house yake kuHarare nemudzimai wake. Asi mudzimai utori nekitchen yake yakawaka ipapo. Mudzimai wa Comfort muzukuru ndakaroka dzoma wakazorwa out of wedlock. Achiti kwa area nambuya, pambuya wanga wakufa hawo, wasina mwana mukomana. My brothers emhuri medu baba wasobva kuno kare. Maybe because of all this headache yandikuonayo, you almost feel as if is it worth it? But for me it's worth it. And it is. Saka Comfort ndianga ari muridzi wemusha wacho. Comfort ndianga ari muridzi wemusha. Uyu Monica abva kumurume. From what I believe murume anga afa. Kweto kuti wanga arambwa anything but I stand to be guided because ani atsuziya kuti ichi but I'm pretty sure wakuru wacho vanogona kundikoreta kana ndiri wrong. Wakachizi instead kugara padzoma patoripo. Wakachizi agare hake paComfort pacho. Akatomuita friction andi warora nawo natetere whatever. Arugara kitchen yatete Monica instead of staying mukitchen yambuya wangu Nesta Matingo, not Nesta Dzoma. So iye ndava ndabatanidzana nenyaya yeminda because the same story. Minda payakapuwa muzukuru waSabubu Kingi, Comfort anga achiri mupenyu. Wakatanga kufa ndi Monica Dzoma, mukundo wakwa Dzoma. Comfort muzukuru wanga apuwa pambuya was very much alive. Saka mukomana uyu kudare ndakatenderedzwa nemasahumani ese area macho ndiri ndega one out andidi. Musanogedze munhu takurai kuna changaniro. Sorry my sir. Yeah. Wakati ndanzi ndakanzi na Monica shandisa hako minda. Asi pakauya munhu asina sene yekuti Dzoma usamubeba. Ndikati kwaari mwana uyu anga ari muprofita here. Ambuya musanogedze munhu. Musanogedze munhu batari una changaniro. Munhu anogedze munhu zviya. Sorry ndakwanda kabata bhuku. Ndakamudza kuti anga ari muprofita here Monica wacho. Unogona kuti kwazi pakauya munhu wekwadzoma usamupe. Iye akagara pamunda waComfort asiri Dzoma pamuzukuru Dzoma. And Comfort achiri mupenyu. Comfort achiri mupenyu. Sorry. Yes sir. What was the purpose of this visit? It was two issues. First one? The Minda issue ndio yakabira upinza because the homestead issue mama resolve. Yes, Then the Minda issue mukati come back. So I came back to the Minda issue. But ndisakagara apo ndaudzwa vanhu vari kuti mbuya iya vayasa po mbuya iya. Vandakuti iya zvinonga ndindi kutaurwa nezvangu. Zvazvavhengana manje. Ndinoda kutaura nyaya yeMinda. Kauya padare emotional nenyaya makuhwa padare. Haiti. Inoziva zvamafamba. Chete. Isu teta tunaona kuti issue yandakakutumira yakomana yange iri ichi. Yange iri Minda neroad. Yange iri Minda nechi? Neroad. Road yakaita sei? Ndine report yakuwana. Is the road kandaona fence yakajamba yakapinda muroad. Pane pambo utokuta pauradzwa pakatogridwa kusvika. Asi pakagridwa fence yakapinda mukati. Nepane gate ndapaona gate kuti munhu achapata kutenda kupinda mukati. Is there? Yes, is there. Yanga iri ichi nekurwizi. Paul rimurwizi just about Mashanga iri iparugara kumana. Ndopatedza kumunda tinozosvika because vakaramba vari mumba itodongora nepadoko. Anokodongorera mwana wangu. It was raining. Where is why? Sorry, ndakafana kuti nyara ibeno hari kuzvitaura zvinhu zvakaita zvakuntira mani. Sorry about that. It's very weird. It's also our problem. Can you imagine how frustrating it is? Kuti vanhu vabva kuno kumanika bridge. Uya kwaSahumani. Handiti. Imi mosvika vanhu vasvika kubva kuno. Mosvika mota I can't get out because Corona. Asi vamwe vanhu varipo pese vakusvika marencoat, vamwe vakataura maumbrella,
Mwakata say, and in the purpose of that visit, they solve an issue yenyu. And then you choose not to attend because you don't. akatofona yuzi yakazini mapa ili maguri mapa Saka now that Nyemi ndaenda kuzoattend, how are we going to resolve that issue? No, I was not to attend. What was attended was Elizabeth wacheka miti yangu because she lives on the other side of the hill. Saka wacheka miti yangu achiye kuside kwangu. When they were conspiring, it was she doesn't know the boundary. No, when it's the okay. boundary was clear. If I hold them to answer. No, okay, But okay. it's still for you to say to go there, Elizabeth, I found a boundary. And that boundary was supposed to be established And shares. and recorded. If I'm able to talk, or maybe I should wait. But if I'm able to talk, my phone will record. The time Yongo River Road and it was pouring. If I'm careless, I'm 70 years old, I'll catch pneumonia and die, and they will all be happy. Because Kachibirika can get out of the way. So I simply said, well, Gasa is over. No, I simply said, Gasa, I'll come out. Mambo wangu, 10 minutes later kwa Gasa, I phoned You've got a right to help. And it's your right. We are not disputing that. Kuti mimi kusakuda is because you knew kuti health wise hazizokuti zvakadii. No, so for that we are not saying kuti I'm not here. It's your right. And I was gonna come out. asi ndozvanotika time yemaida kuzobuda, it was not only your issue yakaida kuatendwa to Hondevalley. It was not when you go to Hondevalley to recover the whole of Hondevalley. Can you imagine from Sahumani kusvika kwaChikomo kusvika kuChavhanga Sagambe Zindi kwese kunoda kukavwa. Saka people vangosafanira kumira utanzi imi mati muchazobuda yenyu kana yaGaza. People had other things to attend to. The road was not even my issue that I should die for with pneumonia. I did not bring an issue before the court-year road. Alright, that one is not an issue. And saka tikuti isusu kuti vanhu vadzoke futi ikoko, and there's cost involved, and who is going to bear that cost? That's part of, may I answer? Yes. That's part of why I'm here. First of all, there's zero need for that road. Zero. It is not a loop road, but on a loop road. Pasabugwangwa. Nice and plain, between two hills. Pan a loop road. In another side of our nice side, other side of the hill. Where do the other side of the hill? So the road you end up open over and straight. You have to go to the and walk motor Zoramba, Jota Ishe, Ishe, no. Zanyana, because she's one Musha today as I do. I know it's going on. That's road here. Apana nerodi show. Ngoti it's a pity mambo wangu sorry. It's a pity with madam kurudishwa kwa area. Dai maishika unaona it's a storm in a teacup in Kabana. It's storm in a teacup. And I'm so happy kuti kurudi that storm yacho murume uyu. Because bari tukwazi pane rodika ipenda pamba pake. Pandiri kuti nditutsire po more meters away kamuruzi wati ngei. Ndabvisa mombe dzangu. Ndakafana kuyoga kuti ndiise ngoro. So you must move your pole further away. Ndatopakare more than 3 meters, 3.6. I don't count the mushe breeze. 3.6 then I'm going to shika. Then I go up. For road yao yiripo. It's a non-existent road. But I got so shika that yai vamu area make uimuru mbamake. Yopaka ba grader. Lichikira upward mate through munda. Lichikupa futi munda medu. Top boundary. Beyond there, it's a path, a footpath. So there's no road we're talking about. Bago pacha apana boto grade. Yacho bapaka dina kumbuzo. Road is going
If you are saying kuti grader rakatogreda rikabvawo pamba pake yes rikauya rikakwira munda rikauya rikasvika handika ndobva ramira harina kuzoproceda kuenda kumberi handika I have no idea why. I want to go stop. handikubvunza kuti waiva ndangoti harina kuzoproceda. I know why he didn't proceed. He thought next door was now his. He was gonna annex it. No, he didn't want to show out. Ndikuteerera. Tokubudisa muno mutosa muno wanotonyadza. Ndikuteerera mkwasha wangu. Tiri kuti if you are saying that handika I want to establish from council handika what is responsible nemaroads kuti pane road here handika kana council yaestablish kuti pane road then there has to be a road kusaizvuzva saka ndosaka kubvunza kuti grader rakauya richigreda igreda reindividual here igreda recouncil here igreda raaya regreda garai pasi itaure road ndecouncil ndikancela area handisi right. So kana iri road recouncil rine maspecific measurements rarinoita adhere to which is 7 meters from the center of the road ichibuda uko then 7 meters from the center of the road ichienda the other side kuita a total of almost about 15 meters ndio road inoza papindu ichi musaite anything within that 15 inch meter radius handizve ndosaka ndobvuma kana iri kanzoka handiti inini what I'm going to do now I never wanted to invite council kuti ive part of this dispute. Why? Because those what council kana yakuya yakasiyana nesu isusu kana tiri kutaura tinotaura ndakuti tosvika pekuwirira but council haina izvo council inongosvika isa mepu papi apa yobva yangotaura kuti mamita ziri kubva papi kubva kusvika utozwa kumana bvisei muraso iwewe kwauri it may sound inhuman but at times ndi munofosa zvinhu zvakadaro mozofamba mangwana moti chii mutemo wana kuti ende hamuzogumiri pekuti mutemo wana kuti kunaka mauzema kuti hurumende yakadini but ihurumende here and ndoshadi kutaura chekutanga kuti that's why that I want to establish kuti road ndechii ndeyekansuro here kana kuti ndechii because ndashamisika kuti murume road inotangira pamba pake ichigreda ichiendepi iyo iri individual road inenge ichigreda ibva pamba pake ichiendepi no it's okay don't worry isusu zvatava kuita manje ndaakuti kanzo ikaendawo nasiiwo kanzo itotumima wakomana weroads waestablish kuti road inofanira kunga iri papi anofanira kumuvha ndiani yobva yatosiya yapamayatomezha saka zvichaitwa nekanzo izvozvi no one will dispute that haisine ineni yaishu yechii saka chimirira yekanzo riri chimirira yekanzo reita sei anamwa chiregera yekanzo reita sei iuye andiro saka kunzatona yaita sei tapedza nyaya yerodi yes taratisa ndinozi ifemi yaMwatsi pandakaroorwa kwaachagona saka ndiri ifemi yaMwatsi ndiri muzukuru wambuya Matingo. Mbuya Matingo wakwaonekashikazi akapuwa panzvimbo ipapa isusu tabvira undobva pamutaro kuti tichienda kumusha ndokuita tichitotomusha every holiday ini road yetinombofa tinomboiura yanga isimboripoba road iyo izvo kuzofa kwaitawo mbuya
mai wakaenda nambuya kodzi kuenda tabva nakuti vanhu varwara mai mbuya wakatoenda kumusha kuenda wakaita mbuya kuendeswa kumusha nemukunda wavo akazofira ipapo akachingira papa siporina rodi isu takabva kuzotoshamawo manje apa tachitosvikawo pamwene kwacho mirai mai masi iri ati makore eri handichatomboziva so if you are talking of 70s ka isusu takakaona independence 1980 and development is after changing. 1980 ukazopita kuti second dispensation 2017 we are talking development here Roads. and the roads you don't use infrastructure development iripo pa NDS 1 and pa NDS 2 iripo futi haibvi. saka imi musati papasina road Saka hapaiswi road. papasina road because Smith anga asina interest napo asi hurumende iripo ine interest napo ndo saka yakakuisirai road Vanhu vatenge mota. mutenge mota mufambe zvamunoda munyika yenyu yakadii yakasununguka. To me, that's development. And how it was planned is not us who planned. Wanoplan izvozvo ibasa rekanzuro kuti pane need yeroad ndepapi, pane need yebhoho. Saka munotaura pese paane bhoho izvozvo zvanga risipo 1970 ngatibvise kana zvikoro tobvisa. Zvazvisipo. Saka accept kuti is part of development. Saka rodi yechembutorero katiti inobrodo apa yabva kune yacho izve tatagara kubrondoziya kuti ndo yanga iripo handiti tizvikwambuya apa pachizochiitawo kanzira kaibrodo twakanzira kekuti mbuya wandouyewo next yake ichindoenda uchibva igumawo payo uko kuri kwakuine munda handikusina pazouya mbuya kwawafu wachiti muzukuru wangu uyu kwauyu mubva wake ndiripo ngadiri ngaazopagari wake pasina rugwabva inoenda kwavakwa kichini yake netoireti yake achiti agari. Saka ritoziva kuti kanzuro ike inozoti ndazvizwa namama izvo road yakaiswa makadispute here ukanzwa awaifanira maiguta awaidispute ndiyezvo mumushuta asisipo saka tichaziva then why are you disputing right Mufi akasiya. imi musina right yekudispute over that why are you disputing now Mufi akasiya. mufi muri chinhu akasiya ndio zviripa pasina rodi kanosanda kuti ka kicheni yake apa toilet yake pasina rodi mai mwazi you are only a beneficiary ye-estate yamubaiwa. You are only a beneficiary and you remain a beneficiary. You are not the owner. Izo zomsakanga. Muri chete mabenefit anobva kwambuya. Dai mbuya anga achipo musina chiro. Maseko. Dai mbuya achipo nhasi munodai musina chiro. Maitoenda kamudzoka kumba kwani? Mudzoka kumba kwani? Kwambuya baba kuti? Izvo zvimwabuya kwambuya kuti? Ngekuti? Thank you. Saka chigarisikai mochiti mbuya magarire aita nemanext door ake garaiwo magaririwo musauye kochinja magarire aita mbuya musachinje izvozvo. Learn handiti to coexist. Coexistence mureserva is very important because mombe yeumwe ikaya munda mako iwe uine mombe usabva wakundura madredzi kusvika musoro because yako mangwana inofumawo iri munda make. Kana iye wakundura dredzi iwe kusvika kumusoro iye akukundura chii kusvika kupi? Ndokutaura zvinoitika kuti kana tiri kureserva let's learn to
siyape mangwana coexist. Andika kana tine dambudziko ka mamwe matambudziko atiri kukudza hafanira kunge achikura makuriro atikuita. Anofanira kunge ari matambudziko kuti vanhu vari padhuze ipapo ungogara pasi wotowirirana chinhu chotodii wanotofamba nyaya yotoenda mberi zvatopera. And saka tiri kuti right, council is coming down there establish nyaya road iite official iripo here kana kuti haidi andizomaimadzi maishagonda no it's okay pakanaka right. One quick comment.